muri Zimbabwe aiwa pakazoshata manje tiri kuona kuti idi Mnangagwa aiwa nemamwe African presidents aiwa vopanana pressure nokuti vazhinji vari kufaitira for third term yavo ndopanamba tinoona kuti nyangwe na president vekuEgypt mumazuva akapfuura vakasoniwa in aiwa vapinda pa third term yavo muri Zimbabwe sapana panana achiblame vachinzi aiwa maAfrican presidents aiwa vanongoda power chete but havakwanisi kuexecuta marose avo saka endera mberi nenhau iyi aya ndopano kuti vosubscribe volike wotina on the bell icon Rambuchana mabditsa nokupa pano pa ZM News Live. Not now that chinzi President Abdel Fattah al-Sisi of Egypt was sworn in yesterday for a third term in office as president. One would be forgiven to insinuate that Africa is so far back in our democratic processes and principles because it has a leadership always firmly focused on perpetual stay in power. In Zimbabwe, a disputed President Emmerson Mnangagwa was electorate in Zimbabwe believes he lost the August plebiscite last year to 45-year-old popular opposition leader NACHAMISA. Is busy plotting ways to get a third term as president of Zimbabwe. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda zvinzi aiwa idi Mnangagwa anozviti ndiye akawina ma-elections a2023 and then izvezvi ava kufaitira for third term yake ichatanga kukamenerwa kandi ichavhutirwa muna 2028 asi uona kuti pana pama-African countries ari kuita chiblame vachinzi aiwa vakomana ava vanongoda power chete but havakwanisi kuexecuta marose avo havakwanisi kupa ma-services anenge vari supposed kupa ma-citizens. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi aiwa pinai mucomment section meriudze mafungiro enyu musanga nosubscribe like nochete noturn on the bell icon. Rambuchana mabditsa nokupa pano pa ZM News Live.